31. Mwari wakamusimudza iye noruoko rwake rworudyi ave mutungamiri nomusununguri kuti ape vaIsraeri kutendeuka nekanganwiro yezvivi. Ndio zvandakaitwa uyu. Andina kungouya panapa ndega. Andina kumbozvisa. Makandiita ndimi. Ndimakati zvino chashata chii? Chamakufamba muchiti chinotimba ngachibuda ngapi? Chamboshata chii? Magetsi vakauyisa. Magetsi takakupai pachikoro penya. Apa ndirukisa kuti magetsi apa. Muri kundipa usimbe. Hakuna kwaanoenda uyu mudekunye uyu. Hakuna kwaanoenda kana kutomboti rigandipe pakati. Ndosaka munanga kwaya kuda kutuma vakomana anoti ndakanori ndakafunda ndakadayo. Tikaonai. Zvino Mwari ndo akazviita kuti iwe pano. Ndo akaita kuti ndishande neni. Ndo akaita kuti simba rakafa naAnania naSofia isimba raMwari rakaita kuti vafe. Nokuti vayanyepo vanyengeri. Semanyengeri kwamunoita. Taura. 32 namba. Isu tiri zvapupu. Tiri maofe tiri. Tiri zvapupu zvamashoko iwayo. Tiri zvapupu zvemusangano weZANU-PF yo. Nomweya mutsvenewo. Zvinhu zvese zvakaitika muno mweya waMwari nemweya wese wavakomana wakafa uri matiri. Wavakapiwa naMwari. Ivo takapiwa zvine vakomana. Ivo vanomutevera. Ivo no ZANU-PF yese kudai. Ndiye mweya wamakapiwa, makasiwa muchipfukirwa mechirohwa, mechipisirwa dzimba, mechienda pana Jakarazi apo, mechipondwa mezvigwino namuchipa, mechindorepwa ikoko, asi tatauriki. Haleluya. Ndipo unoti chinoti pangabe tese kamwana kasikatombozivi kuti story iyi ikane yakadii. Must think it twice. Taura.